ndokuchingamizai zvakare wadiwa wateereri kuchirongwa chedu Konai Pastor. Mufaro wangu kuti nge ndinemi pachirongwa chino mazuva ose patinenge tichibatsirana kupindura mibvunzo yatinayo inopindurika nebhaibheri. Regai titarise mubvunzo umwe wakabvunzwa neimwe hama yedu maererano zvakare nenyaya yekuroora. Ari kuti iye, Konai Pastor, chingava chiri here kuti munhu anoroora otadza kubvisa pfuma kuvabereki kwaakawanira? Now, ndofunga munhu akabvunza mubvunzo uyu akapererwa nemazwi, because mazwi akashandisa haaenderani nemubvunzo wake. Hanzi chivi here kuti munhu anoroora otadza kubvisa pfuma kwaakawana? Now, handioni kuti zvinoitika sei izvozvo. Muzana watoti wakanoroora, ungati wakanoroora usina kubvisa pfuma here? Handisonyatsoziva kuti aida kushandisa manzwi api, but regai tizame kungoutora wakadaro. Ndofunga aida kuti chivi here kuti munhu agare nemwana wevanhu asina kubvisa pfuma. Because chinonzi kuwana kana kuroora, watosvika kwana tezvara, pane chawasvika uinacho kuti ndakanoroora, ndakabva kunoroora. Saka haugoni kuti ndakanoroora asi ndakatadza kubvisa pfuma. Saka ngatitorei mubvunzo uri kuti chivi here kugara nemwana wevanhu usina chawabvisa. Now regai ndibva ndatokasika kuti hakuna munhu anoshaya chekubvisa pakuroora mwana wevanhu. Kana ariko ari kugara nemwana wevanhu asina kuenda kwana tezvara kana nedhora chairo chairo, uri kurarama muchivi, unodheerera, uri kudheerera vabereki vakachengeta mudzimai wako, uye pamberi paMwari hazvifadzi, because Mwari pache zvake rakazara bhaibheri nemienzaniso yevarume vaitya Mwari vakabvisa something kumadzitezvara. Dai chiri chinhu chakaipa tingadai takaona pazvakashoreka mukati mebhaibheri. Yes, it's descriptive, may not be prescriptive, but hapana patakazoona pachishorwa musanobvisa roora, kusanobvisa kana kuti kusanozvizivisa. Regai ndidaro, kusanozvizivisa kwaana tezvara ndini ndine mwana wenyu kwakaipa, because uri kuitadzira vamwe vanhu. Now mutemo waMwari unoti ida wokwako sekuzvida kwaunoita iwe. Haugoni kuti unoda Mwari iwe uchitadza kuda hama yako. IBhaibheri rinodaro. Saka kutaridza kuti unoremekedza vana tezvara vane mwana wavo uri kugara nawo, svikako. Kunyange wakabata 100 bond, svikako. Zviri nani vakuti mukwasha wabva watiunganidzira mari shoma yakadai, asi wataridza kuti chido chiripo. Usagara nemwana wevanhu usina kusvika kunozvizivisa kwaana tezvara, zvakaipa. Chiregai tiverenge bhaibheri. Genesis 24 vhesi ya 10. Ndakungoverenga maexamples kuka mairi kana matatu evarume vaitya Mwari, nzwai zvavakaita. Genesis 24 vhesi 10. Then the servant yaAbraham atumwa naAbraham kunotsvagira Isaac mukadzi. Then the servant took 10 of his master's camels and departed, for all his master's goods were in his hand. And he arose and went to Mesopotamia to the city of Nahor. Kanzi servant yaAbraham, pfuma yese yaAbraham yaiva mumaoko ake. Saka pakanzi enda unotsvagira Isaac mukadzi, akatoziva kuti ndaongotora ngamera 10. Now munotadza kunzwisa zvinhu izvi because mukasafunga nguva yacho kuti ngamera yairevei, zvinoita kunge zvinhu zvisina basa. But ngamera ndiyo yanga iri the best mode of transport during that day. Chifungai mode of transport yamungafunge nhasi kuti yamungati best ndeipi. Pakaendwa ne10 dzakadaro kunoroora mukadzi waIsaac, Rebecca. Munhu aitya Mwari Abraham, baba vezvokutenda kwose, vakatendera his servant to go with 10 camels kunoroora, kunotora muroora. Hapana patakazombonzwa kuti yakashorwa naMwari move iyoyo. Genesis 29 verse 18. Past inini ndiri murombo. Now Jacob loved Rachel. So he said, I will save you 7 years for Rachel, your younger daughter. Ndichakushandira ivo makore 7 mondipa Rachel. Anga asina chinhu mukomana. Anga achiri humburukwa chaiyo, asina kana. Akati regai ndikushandire henyu kumakore 7 mundipe Rachel. Saka hakuna munhu anoshaya chekunorooresa. Hakuna. Kana chido parikunzi panapa Jacob loved Rachel. Kana chido chiripo haushayi chekuenda nacho patezvara. Hazviiti. Ende iyo tezvara vanotozvona kuti mukwasha wangu murombo, asi apa azama. Izvi zvinotoshamisa kuti azviwana sei, azviwana. Kana zvichireva kunoti wedu wende kumbirwa kutema ugarire. Itsika yedu yatakataura
mumashure umu kuti hakuna tsika inoitwa isingapikisani nebhaibheri inorambidzwa. Unosvika kuti ndokumbirawo mundipewo basa ndishande baba zvienderane nepfuma yamaizonditema kuti nditore mwanasikana wenyu. Ndinoda mwanasikana wenyu asi ndiri murombo, handina kana hama, ndingori ndega kumba ko, ndini ndega ndakasara, handitozivi kuti baba wangu waibva kupi, handizivi kuti mai wangu waibva kupi, handina kwandiri kushanda, handina kana chouwiri, asi mwana wenyu ndomuda, iye akati anondiда. Ndokumbirawo ndigare pano ndichishanda, kana zvaringana mundipa mwana wenyu. Saka usahwanda nerekuti ndakashaya chekunobvisa, kuzviitisa, kudherera. Kana usingadi kunoshandira kwana tezvara, tsvaga kumwe kwaunokumbira kushanda. Ndinokumbirawo kana ndashanda mwedzi musandipe mari yacho, iendesei kwavanhingi serora, iendesei kwavanhingi kusvika yakwana, ndozobva hangu pano. Saka hakuna munhu anofanira kushaya, hakuna munhu anofanira kugara nevana vevanhu kana nemwana wemunhu asina chaabvisa, asina kusvika, asina kuzivisa. Zvakaipa kushora, kutaridza kuti hauna hanya neupenyu hwevamwe, yeti mutemo waMwari unoti ida hama yako sekuzvida kwaunoita iwe. Saka Mwari atibatsire, da kutaura nevarume vese vari kugara nevana vevanhu musina kumboenda kwana tezvara, muri kuita chivi, zvakaipa pamberi paMwari, hazvifadzi, muri kuzvidza, muri kushora. Mwari atibatsire. Amen.